Because mukuru zvanotaura zvine brain andimo but pazvichashaya brain vekuti pamwe ndinomutaura sempande at the end of the day asinzwi zvoti ngaangopiwa creation kana wenduna mudhara wedu watorespecta kana munhu agostaro kana yemadhumani ndimakuru namuzvezvo munhu ati panha yedu mufonzi vabhoyezi ako zviri kushunedzi mafesi ako hatikuteya because isi toteya munhu anenge ane mari but hatingomuteya because toziva kuti kuteya mumwe munhu ijera chinhu chakinoshanda saka masystem ati kutaura ndiwo yekuti iwo sangoti panyaya dzedzi ozongoti sorry boys dzangu ndazvinhu because sisi we are concerned about maezi anenge achitingoti akangofamba angosangana nepolisi zveshuwa mudara zveshuwa screen asati atadzirisa mukandorwa nembongo panzi komutera zveshuwa asati but mamati muda mari andiona saka hezi tomborina nekozi inokwanisa kuti munhu anongota munhu anongoramba achingoita zvaari kuita akwanisa kutizotitonyora zvoti dai vana vachinzi vanenge vakuzokapureta nenhiri unongogara uchingonzi itaichi ugare ungori bhisi wozedendodede uchanganganisongotingoti zvinhu zvakangonaka hazvo muupenyu but at the end of the day masport failing asavandisi vanyasomuudza paari kukanganisa pacho naye munyasomutaurira when you get to be wrong kana kune chawakanganisa zvakafanana language yanenge uchitaura kuti isusu tiri mauto tiri mauto vamwe hatisi mauto but at the end of the day uchazongoti tisori watopinza kabrain keuto vanhu vari masoja panapa vakutogara vakashingirira kuti vamwe vachaiteka kahunda Live and direct Gweja. Aiwa, taurai Gweja, taurai Mzamiri. Muone sei. Zvinoitika ndezvekuti munhu ukanyanya kuzomuovha bedhena uchimutaurira zvakanyanya wanda pamwe azoteerera zvakafanana mwana wechikoro kamutonyora paragraph anogona kuinyora asi ukazomupa kana 2 pages anopedzera ati nhaina zvandii saka zvakangomutaura kuti iwe usataure kuzotemba sori at the end of the day tozokuridha isu pamwe tirisova kuti ati baba muri kuwanza kuti sori makurowana manje tokurowana chikwadurane ndingomutaurira chiti ini dare riri rangu ndingomutaura dai vamusave padare mune dare harisi rangu isi totozonoimusivastondi how is it everything yesterday we were dreaming about mbudzi how is it ndakazokutaura chimo changu ndoda 250 gold $2.50 iwe ndimbopinda mutaura munhu atora reshenje rangu sati rakunzora tichiti achikwa ndokwandinosanganawo nemembe yamuritotuza muchingoritauriro ndikati membe ine amwe ichitaura then ndinomvezera yangu kuti sorry bwedza iri korona chaiyo inopedzera ikapinda kakuoni sori hairape chinhu saka ndiyo but ndofunga kuti itsotsi because daivangauri tsotsi dai uchigara kuri mati iwe uri kutaura chokwadi uri munhu wamwari pane zvinhu zvinokanganisiko afanira chipo vane mapfumira kwakuma kuchitonhozvo vamwe isangena vasatombowana usaka vanda vasapamubata pako ozarongokwata kuti uri uone kura saka ndo masystem achatutaura kuti zvamuda zviro but usataure mutemba vataureni community mumeza kuti munonzwisisa muri munhu anonzwisisa anofanira kuti kurekeza fozhika nedoro until mafiti pamwe mangofitika zvinototozvona tega toto hatimbovombotivhunza isusu kuti but nenyaya yekuti uri mufesi wepano unombotsvaira uchimbokinyakanya pasi bhoyi dzako dzinechingoti zvadzakataurwa naanti yako antirodhi andito zvakati tambemisi chirwere chinopera but hasisazvinyatsokupera oda vakabvisa zvenge uchitokumaskebheskebhesi asi uzati chakabva ku apa inini ndaamwe munhu auda kuzozvisisa hangu zvakatanga sei but tikatarisa kumeso kunyaunaaproblem kwayani mumwe hamene pamuri kurara kana muri kurara pasiri sefu munotaurira kamadhareni kuti bwei dzangu inodhenga wangu strong ndini ndikurara panze chaipo zvozvanzwisisa Arnold Gweja. Ndakazotara nhamo yangu pana nditsvaga ka 250 pane 5 pane 5 yangu namarasekerera unoona ndichamhanya ndakuda kuita state kuzati zvinhu so uyu pane 5 yake angaite seni 5 yake uyu 5 yake afanda kutenga orange crack obva watomboenda
because ukaenda kudokta anenge akuda prescribe obva waenda kuna wakaita zveisati nehedu biology chakanyanya pinga but obva wanzwisisa kuti seingo skin disease yangu iripera anotengere calamine lotion was calamine lotion because jo akamborwara nechirwere ichi jo muzukuru wako amone problem yekuti masaza but maybe you're not using I'm using. But he is using, but I don't know about it. Zvirwere zvinoda vanhu vakawanda vakafa unozi vatoziya munyika vakafanira kungoti vakaita chirwere obva vangoti ndabvo saka ndini hapana chinobudirira unofa vanhu vese ukafa vamwe vanhu vanogona kutoti ukafa tichatofa but isi toita kuchuna bhozi vedutoziva kuti hausiri unosarudza tikungotaura chete kuti mumwe anongoronga akangonyarira choti aranga angogowa bhozi zvokuti hauchateerera but ndiri kutipira dhiri vanhu vese vanapa hapana munhu asinomborwara kana hedheki mabheki peini kana mbodidi vese vakanga vaita problem yekurwara vanoita make sure kuti vanomirira kuti vatanga vaita fit obva vadzoka andiona apa ndakambokwara pamuzuva ngaona hatamushonga kuti ndakambonyanyisa ndakangoisa sini vandatoita kuti ndakangwa ndozvimuchiti nini unofanira kuita make sure kuti muite bo other than kuti zvinozoitika kuti system wako ndakusystem anti yako inenge yakuzopota ichingambira madhara mombi yako ndinopedzera yakumungambira madhara isavatudze because tongotora kuti tingaudze munhu mukuru zvekuita but ndinopedzera yakutaura madhara minox shamwari yenyu munotamba neiko isiri kupota handisi minox akuti amafanga ari kunge achiuya kudheni kwako kutoti Gweja Alphonso titaura muri kungotandarora panapa pasikuta muzvaa sisi tisivhasitona hapana siri clan saka the very fact yatikutaura ndeyekuti muporai mhara musade kumhanyira kuti unge maane chirwere kana maane problem even ndiye problem yanaye yakuzoblemwa isusu kuti kutamba nini isusu tiripo kuna vamwe vanongoti kutaura kwataita wauronza ayo aenda isu togona kuti anopeseri musiya achazoenda after 10 minutes after 20 minutes samati mana hambokuti papanapepapana kunzekwa kuti pamwe akutaurwa nevanhu vakuru vake zvekuti ndo zvatutrai kutaura chete kuti make sure kuti munaiguti fastest process so that you don't deal muongoings kana pane chikunetsa kumba kana ari amaitiara toita amaitiara mutaura kuti minofunza murarisa muchizungu chehu ende kunyemba chirwere chakamuriwa najo chaicho jo muzukuru wenyu but jo chaicho haana kubhirambo mwaduku ende wambona zvane problem haana kana chimbomunetsera because ayangoita mekushoka kuti anofanira kumira doro ubva atanga kuteerera kuti skin disease yana hiyo inenge yangoperuka patanga problem kana adai angari mana pachatoza kuti azvishamisa matsambo emurari but ndiwo anogara angorwa nemushonga wati atoziva asi munhu anotaura zvistraight ndiwo anogara akadhakwa nemushonga zvekuti hapana anotaura ari kona kuti bho kana zvafeka kana ndingotaura kuti hai isusu pakukama hwedu isusu toswera tese tononana everyday but what highlight fully highlight use yamuti calamine lotion nematablets amakapiwa pazvine zvangoita bho chete you are free to drink beer and you are free to have fun pane kuti mumanikidzire kuti muri kuti mukamwa mapiritsi muzira calamine lotion moya mumboti mogo chamba kabrand kakoti kapaint and then the day chirwere chaicho chinoramba because doro iri ritori neapesend alcohol itori nekuzvainokonzeresa muupenyu inokonzeresa kuti munhu ugare ungoreka weakness pangozwa kuda kungogara uzonyanya kuda kuzomhanya sezvo tinosungirwa kuita wechidiki plus doro rinozoda kutya kuti wamboita mekushuwa kuti wambomwa doro irobva warekeza kuzoti zvakamboitika because ukangoitika izvozvo mangwana undofuma waoneka wakurwara waonda waita sisi vipi apo zvimwe ndizvo my friend I'm hopeful kuti zvatotaurira napo panapo aizvo zvekuti tichazozvinzwa kana tava Wedzera kuti urikuona shamwari yenyu yakadhakwa yakangorarara asi mapiritsi ari mumba usatembe kuti chirwere chinopera chii kune chirwere ichi chaunacho ichi hachisi chirwere chekuti chakafanana nefulu inongoperera fulu ndo chirwere chinogondopera chega kana munhu ungori mufiti kana usitori fiti fulu chainogondokuradzikana 4-5 ndozvandikuzama kuinga
unonzi wozvedza kuzvezezera kana kuda kana inogona kuda akarekedza batu iboere kwechi inini mai ndozopedza ndakuda pange pamwe inini ndiri chirembo ine handisi chirembo ndinokwanisa kusolvhoma maissues akakoitarana sekutaurana chokwadi zvochokwadi chikwadi saka ndinotangotaurana zviri straight kuti at the end of the day nhasi ndiri 27 February vanosvika kana kuti after 1 week musa 4-5 panenge yakusvika futi Friday unotoona futi panoyatepesa kuna mboona hangu ichifamba ichitaurana namai inenge yakutaurira manje haitaura isusu uzinoza kuti isi tiri majamaicans tokaatakadinondomwana kuti handozvinyika but inozotaurira masources emudhuze sange varidze ipamba panavo ndonotaurirwa kunzi murama muchingoti mumwe ndizvo mufeso wenyu asi hamusi kumbomutenda nogesera nomunofunga uchimboita stage kuti paunenge uri mwana wapepaipe ukaona kuti waakuda problem yekuda kumwa dringi pepe obva wati chachi unoona amai ndiri vanokubikira ubva wati amai acho vanobikira ubva umborara munokupesi kana kufurwa nemhepo padani penyumbaloni pe vanenge kunyongola manje ubva wachitaurira madhara akaita saya senini ndaro ndoshanga naye nduna idze anenge akamirira kuti tinzwi kana tataurirana isusu taakupa inonzi polisi apprehension yekuti isusu zvishoma purisa memba iyi takaichuna asa nekumba kwaenda vari kuramba ndizvo zvatikuzama kuda kuzadzikisa panapo tiwakwana pano yekuti uri padheni pako pepe wageza wazora mushonga wako kana ekaramend ocean ari kupikisa kana kuti ari kungokumhanyisa brain yatondi psychological abuse obva wauya uchititaurira kunyorera bepo rekuti ninga ritaura kuti hanzi ninga rimundishungurudza nditi mime kushuva kuti asungwa ati vanochedzwa mapurisa uri kugara seko nevamwe vekuti uri kungogara uchingoona ngavamwe vaire pamwe unenge uchingotupana nevanhu ungokura what type of human being are you? Ndo zvaanotaura and the next time is anongosungwa sina problem. There's not cut this story but what you have to be very clear with you is warugara kana pari safe kana mumwe zvika zviri safe chasare use matebhures akavakagirwa namadhivhani nemafese ekulanda hapana kana problem isusu totofara vanenge usitotogonototi maybe mwoyo ndizvo aenda kuadvantage zviri straight kutozvibvunza andizvo. Common do you know what is to cogitate? To cogitate is to have deep understanding. Something. This is what I've done. Comrade Gweja, chipedza nyaya yenyu kune ngoma kuti sona ibatini. How's the driver or eyes? He's saying to me, I've cogitated this issue. I've understood it deeply. So there's no more thought that you are going to give him pressure. I've understood what you said. And I've given him a true assumption that in the ones that I'm Doro, and I'm going to be some of my Dara true. I want to go out of it. Canavanianism going to Toro to Tower of Done, but when you move from Margaret, remember it, I would make sure to use food. You can make sure to talk to any in the Panama 39 can. Pamwezvezazaremi mangatongozva hafu nenyaya yekuti madhako mamusiya akutedza zvipoto ende zvipoto hapana ambokurambidza but at the end of the day munyaya dzenzamuta dziri kuzoswicha dzobva dzodzidzwa politics varambonoita kunzi kwanakanisi vanoti political meeting wete clan ceremony orientation you have to giving each other true facts and happiness is good. I am going to fix it with the vamwe vatoti rikatimboenda vosozozakasitatuda zvisingarambi kuti handi because isu hatisiri kutenga tingoteerera munhu ari kutaura kutenga ndianonge achitiudza kuti zvakafamba so zvakafamba so zvakafamba so This is not political. Yeah, this is not a political meeting or a political dialogue. It's a clan meeting. Yes. It's a clan. It's a super stone dance that was looking at my heart. One of them, I don't know.
Mwana munhu aida kurwa kana MC DJ negoodbook andinobva ngomuchuna very fast. Mwana munhu aida zvozvo ngomuchuna. That's why this man is here because we have one love. That's what I'm trying to say. Let's start here. Ala Gweja.